Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukoma Asi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Asi mukoma, kana maposta nyaya yangu, please do not respond to any of my messages. Kana painewo zvandinenge ndazoverengawo mucomment section zvandinenge ndisina kunzwisisa, ndichange ndichizongokunyorerai, but please do not respond because zviri kumba kwangu mukoma zvakaoma chaizvo. I don't know how am I going to escape out of this prison. Nekuti pari zvino mukoma ndiri mujeri, ende jeri racho randiri kupika ijeri rinorwadza, ijeri rakaomarara. Inini mukoma Asi ndakati pandakanopedza O level yangu ndainge ndichitodana nawo neumwe mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Pandakapedza O level yangu kwakabva kwazouya umwe murume uyo ainge achiti iye ainge achigara kuSouth Africa, ainge achishanda ikoko, aitovawo nekabasa kake kainge kakanaka because murume wangu ndi-engineer andoshandirawo imwe kambani hombe muno muSouth Africa. Saka paakauya kuno kuZimbabwe takangosanganawo mutown at that time, ndokubva andikumbirawo manumbers. Ndainge ndisina kana foni panguva yacho iyoyo. Pandakamuudza kuti inini ndainge ndisina kana foni, akabva ati is fine, zvausina foni zvandava kuita pano ndezvekuti chandei ndinokutengera foni. Inini nemurume uya takabva taenda pane pamwe painge pachitengeswa mafoni. Murume uya ndokubva anditengera foni. Ndava kumba ndopaakazotanga kucommunicata neni. Mukunocommunicata neni, iniwo mukoma ndainge ndatodyira kudhara. Ndakabva ndatozviudzawo kuti nenhamo yose iyo yandainge ndichiona, nenhamo yandakakura ndichiona irimo mumba medu, ndikabva ndangozviudza kuti murume uyu kana kuri kunzi he is not married, let me just try a relationship with him. Iye akabva andiudza kuti mukadzi wake waainge akaroora ainge akashayikira ikoko kuSouth Africa. Mukoma, handina kutoziva kuti munhu uyo paainge achindiudza kuti mukadzi wake uyo waainge akaroora ainge akashayikira kuSouth Africa, inhau yekuti mukadzi wake wekutanga aigara akangorohwa almost on a daily basis. Ende kurohwa uko kwaainge achiitwa ndo kwakazokonzeresa kuti ange achiita mamwe ma-internal injuries akazokonzeresa kuti mukadzi uyu ange achifa. Saka ipapo mukoma Asi pandainge ndichitaura naye akangondiudza kuti mukadzi wangu wekutanga ainge akashayika, ndokubva azondiudza kuti akabva azotanga kudanana neumwe muSouth African. Iye akangoti ndakazorambana nemuSouth African uya because munhu wekuti aipota achindichita, because basa rake raanoita dzimwe nguva anokwanisa kutoita kana kuti 2 months asipo pamba. Iye akabva andiudza kuti mukadzi uyu waainge achidanana naye munhu wekuti kana iye asipo pamba mukadzi uya aipota achipinza zvikomba mumba. Mushure mekunge azozvibata ndopaakazorambana nemukadzi wake iyeye. Iniwo mukoma ndakamboitawo kasuspect kangu kuti murume anenge akambopindawo mumamarriages maviri. Ininiwo at that time ndainge ndichitoriwo musikana. Saka mukoma, murume uyu akabva azomeka sure kuti paainge asati adzokera kuSouth Africa akabva asangana neni. Mukunosangana neni mukoma, ndakabva ndangobatirawo pamuviri. After 1 month mushure mekunge murume uyu azodzokera kuSouth Africa ndo pandakazoita find out kuti ndainge ndabatira pamuviri. Apa kuti ndinge ndichizivisa amai vangu ndakabva ndatya kuti ndinorohwa. Ndakabva ndaudza murume uya kuti inini ndainge ndabatira pamuviri. Iye akabva ati it is fine because chandainge ndichida panguva yacho iyoyo ndechekuti iye ange achinditora kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa because I was really scared of my mother. Iye akabva ati hazviite kuti ndingoita zvekukuba because panguva yacho mukoma ndainge ndichitoriwo mwana mudiki. I was still young, somewhere around 17 years murume uyu paakandimitisa. Iye akabva ati kana ndikangokutumira mari yekuti unge uchiuya kuno kuSouth Africa, vabereki vako vanokwanisa kuzondisungisa
because you are underage. Inini nemurume wangu mukoma takasiyana ne15 years, but munongozivawo kuti kana wanyura murudo unenge watonyura murudo. Zvakazoitika ndezvekuti iye akabva ati chimira ndichitumira hama dzangu, then kana ndatumira hama dzangu zvinobva zvazotaurika mune zvakanaka. Akabva atumidzira hama dzake, ende vabereki vangu pavakaona vanyai vake vachiuyawo nemari yainge yakati wandei, vabereki vangu zvese izvo zvekuti ndainge ndamitiswa nemunhu mukuru kwandiri apa ndichiri underage, havana kana kuzomboitawo hanya nazvo, plus murume uyu ndainge ndichitomuda zvekutorevesa mukomanashi. After that, pasina kana 3 months murume uyu akabva azotumidzira imwe mari ndokubva ndazoroorwa mukoma. Inini ndakaroorwa murume wangu asipo, but after a couple of months apo paakauya kuti tinge tichizochata, because takazongoita court wedding apa tainge tava kuzviitira kuti iye ange achizondiaplayira mapermits ekuti ndinge ndichizokwanisa kuzoendawo kuSouth Africa. We just did our court wedding ndokubva ndazoaplayawo passport ndokubva ndazoenda kuSouth Africa naye. Sezvo tiri vanhu vekuti tainge takangoitawo a court wedding tikabva tangoita a very small family gathering tichingocelebrata yedu, nekuti zvinhu zvacho zvainge zvingoriwo zviya zvokumhanya-mhanya. So patakazodzokera kuSouth Africa takabva tazoronga kuti taifanira kuti tinge tichizoenda kuhoneymoon kwedu. This was after a month mushure mekunge tabva mukuita our court wedding. Saka zvakaitika ndezvekuti ndakati ndichinopinda mumba make murume wangu uyu, imba yake iri kuno kuSouth Africa, semunhukadzi pane kamwe kafeeling kandakangonzwa kuti mumba munomu mairakidza kuti mainge muchitogara munhukadzi. Ende suspect yangu yandainge ndiinayo yainge itori iyaya yekutoti munhu uyu ari kurakidza kuti akatobuda mumba munomu kana nezuro, because the house was too clean. Ende ndichinotanga kutarisa marongedzerwo awo ainge akaitwa mubedroom memurume wangu, ndakabva ndaona kuti hakuna murume anorongedza zvakadai. Mukuzondovhendenyura mangwana acho makuseni murume aenda kubasa, ndo pandakazosangana nepenti reumwe mukadzi. Saka penti riya mukomanashi ndakabva ndangorichengetedza, ndikabva ndati ndichamubvunza zvangu, ndainge ndichida kungoona reaction yake. Murume ndokubva azoorganiza kuti tinge tichizoenda kuhoneymoon kwedu. Takabva taenda kuhoneymoon mukoma. Inini ndakabva ndatakura penti riya ndichiitirawo kuti kana tava kuhoneymoon, sezvandainge ndichingonzwawo vamwe vanhu vachitaura kuti kana uri kuhoneymoon ndo paunofanira kuti unge uchiudza murume wako zvose zvaunoda nezvimwe zvaunenge usingadi, ende the direction yaunenge uchida kuti relationship yenyu inge ichizotora. Takati tiri kuhoneymoon kuya, we were really enjoying our life, zvekuti dzimwe nguva ndinotombozvidemba. Tiri kuhoneymoon ikoko ndipo pandakatanga kurohwa mukoma, ende zvinhu izvi hazvina kana kuzomboregedzwa. Ende system iyo yomukoma haana kana kuzomboiregedza until today. Murume wangu munhu wekuti anogara achingondirova, but now ndazosvikawo pachikamu chekuti ndaneta. Mavanga andiinawo akawandisa, ende mukundirova kwese kwaanenge achindiita zvinhu zvinondirwadza, because iye anenge achitoti nhasi ndinokuuraya chete, ende dzimwe nguva anokwanisa kukurovera kamwe kanhu kadiki diki. Haidi crying. Takati tiri kuhoneymoon ikoko mukoma, pandakaonawo kuti murume wangu ainge achirakidza kufara, and we were having a discussion about cheating. Iyewo ainge achitoti hakuna chinhu chaakavenga semukadzi anochita. Ndakabva ndati this is a chance given, chimiraiwo nditaure nemurume wangu kuti ange achindizivisa kuti apo pandainge ndichiri kuZimbabwe, does it mean kuti iye kuSouth Africa ane umwe mukadzi waainge achigara naye, so that ndikwanise kuziva kuti ndo zvainge zviripo. But mumwoyo mangu murume wangu ndainge ndatomuregerera ndichiti sezvo ndainge ndisati ndagara naye semukadzi wake, maybe aipotawo achiita musikanzwa yake, but I had already forgiven him in my heart. Ndakabva ndasimuka ndokubva ndanovhura rimwe drawer iro randainge ndaisa penti iroro, ndokubva ndaburitsa penti riya ndikabva ndauya naro ndikamurakidza. Tainge takatogara zvedu pamubhedha. Iye paakaona penti iroro immediately he knew kuti penti iroro rainge riri rani. Ndakamubvunza ndikabva ndati, bhurugwa iri ndakasangana naro mubedroom, une umwe munhu here wawakambogara naye inini ndisati ndauya?
because bhurugwa iri it seems as if mukadzi wawainge uchigara naye akatorisiya mumba ende panzvimbo yaainge achitoziva kuti iwewe you will never look, but inini semunhukadzi ainge achitoziva kuti mukunoda kunoklina ndinotosangana naro chete. Iye he never gave me any response. Akabva ati ndazoona kuti unodherera, sure ungauya nechinhu chakadai kuvacation, how much have I spent on you? Kubva zvandakatanga kudanana newe, how much have I spent on you? Mukoma ndakabva ndatanga ndakarohwa on my honeymoon. Kubva ipapo iye akabva andiudza kuti handidi munhu anondijairira inini kubvunza. Ndainge ndava kusatendedzwa kubvunza, kubuda panze pegedhi chaipo ndainge ndisingatotendedzwi. Ndaiti kana ndikaodha chandinenge ndaodha, kunyange vanhu vaya vemadeliveries kana vakauya nechinhu ichocho, iye kana ari mumba either achiona bhora kana kuti achinwa doro rake, aingoti kana ukangoita kamwe kadelay sezviya zvekuti unenge uchifanira kusaina mapepa, sevanhuwo vekuti vanenge vari vanhu venyama vaya vanoita madeliveries vanokwanisa kungokutaudzawo paya paunenge uchisaina. Iye anenge akadongorera pawindo. Dzimwe nguva uchinopinda mumba mukoma waikwanisa kungogamwa nembama obva watonzi izvezvizvi wanga wava kutohura nemunhu iyeyuyu anga auya kuzokuitira delivery. Ende zvinhu izvi aisazviitira kuvanhurume chete, kunyange vanhukadzi. Mukoma akakuona uchitaura neumwe munhukadzi waanenge asingazivi, aibva atokuudza kuti izvezvizvi munhu iyeye anga achitokunyengera hama yake. Pane vamwe amai vainge vachimboshanda panext door pedu. Mukoma amai ivavo ndakambovaroverwa simply because ndainge ndichingotavudzana navo. Iye murume wangu haadi kuti ange achizivikanwa kuti iye anobva kuZimbabwe. Saka pandakanzwa amai ava vachitaura Shona, most of the times ndaivanzwa zvangu vachiyanika hembe pavanenge vauya kubasa. Saka ndaingovanzwa kana vachitaura pafoni either nemafriends avo kana kuti nani vachitaura neShona. Saka semunhuwo wekuti ndaigara ndingoriwo locked indoors, ndo vandakazotanga kungotaura navo until tazo exchange manumbers, because pane zvimwewo zvandainge ndichida kuti vange vachinditengera zvinhu zvakaita like vana dovi nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. And at that time ndainge ndabva mukubereka mwana wangu wenumber 1. Saka ndakaona kuti family planning yekuno South Africa yainge ichindiramba. Ndakabva ndati kuna amai vavo ndinoda kuti munge muchizonditsvakirawo mapirits aya efamily planning ekuZimbabwe. But mukoma murume wangu paakazoita go through my phone ainge atovawo netime asingamboiti go through my phone. Saka murume wangu zvaanoita ndezvekuti anoti musi waanenge azvifunga anokugadzika apa, iye anenge akagara apa, anobva atanga kukubvunza each and every phone number one by one, and anotoziva kuti mufoni mangu munenge muine macontacts mangani, ende macontacts angu ende handitombori namacontacts mufoni mangu zvachose. Ndingori nemacontacts evabereki vangu, hanzvadzi yangu nemasisters angu. Handitotendedzwi mukoma even kutaura nemacousin brothers angu, because akatoti a cousin is just a cousin, munokwanisa kutoita sex and hazvitomboshamisi. Iye akabva ati handitombodi kuona namba dzavo mufoni. Saka kunyange ndiri mufamily group mukoma, kunyange pakataurwa issue inenge iri important sei, inini chandinongoita ndechekuti kana pachidiwa mari dzinenge dzichidiwa, ndinongoudzawo murume wangu kuti kumba kuri kudiwa mari yakati, anobva angoenda iye obva anotumira. Kana pari panhau pekutumira mukoma, hama dzangu dzose anogara achingodzitumidzira mari. Iye ndiye anoda kutaura nehama dzangu, but inini haandibvumidzi kuti ndinge ndichitaura nehama dzangu. I think by now kuti hama dzangu dzinongozviudza kuti hama yedu inodada, but ivo havatozivi kuti ndiri kurarama ndiri mukati mejeri chairo mukoma. Even bhodhi vangu munhu wekuti anogara achingojoka, but dzimwe nguva vanoti vakajoka neni ndinobva ndatodhilita majokes aya, ndichitya kuti kana murume akangodzoka, kana musi waanenge azvifunga akabata foni yangu akaita go through chat yangu nehanzvadzi yangu akasangana nemajokes, panobva patoita imwe nyaya as if inini ndinenge ndichitodanana nehanzvadzi yangu, mwana waamai vangu mukoma. Zvinhu izvi zvinondirwadza.
asi wekuti ndinge ndichizviudza handina. Ndiri kurarama life iya inonzi I don't have a social life at all. Kubva zvandakapinda muno muSouth Africa handitomborina shamwari zvachose. Amai avo vainge vachimboshanda paNext Door ndiye wandingangoti ndiye munhu wandakangotaurawo naye muno muSouth Africa. Murume wangu zvaanoita ndezvekuti if we are going out ndinenge ndiinaye. Handibvumidzwe kuti ndinge ndichienda kumall kunoshopa ndiri ndoga. Kana ndikangoda kungoenda ndinobva ndanzi wafunga chihure, ende haatani mukoma. Ende chandakatoridha paari ndechekuti kana ukangomupindura unobva watorohwa. Saka pari zvino mukoma ndava munhu wekuti ndinongogara ndakangonyarara. Kana akandiacuza kuti izvezvizvi uri kuhura nababa vepaNext Door, ndinongoramba ndakanyarara kusvika hasha dzake dzapera. Ende munhu wekuti kana akakurova that same night, kana akakurova masikati, anokwanisa kutokudhonza obva atoenda newe kubedroom kuti ange achitosangana newe pabonde. Ende anenge asina basa nazvo kuti mukunokurova kwaakuita akukuvadza here kana kuti haana kukukuvadza. Ende anoti kana akurova kudaro haadi kuti unge uchienda kuchipatara. Mukoma, upenyu hwandiri kurarama hunorwadza. Chinhu chinondityisa ndechekuti kumusha kwavo ndakatombonzwa imwe ishu ichinzi kune imwe ngozi wati iri kuda kuti inge ichiripwa. Zvinhu izvi mukoma zvinogara zvichingondirovesa nehana kuti what if ngozi iyoyo yakagara pamurume wangu. Mukoma nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kune vedare. Handizivi kuti ndichabatsirikana sei. Ndinoziva kuti nyaya iyi kunyange ndikada kuzama kuudza vehukama hakuna anokwanisa kundibhilivha because murume wangu munhu anoita take care of my relatives. Izvezvi handitombozivi kuti ari kuendesa kuchikoro vana vehama dzangu vangani. Zvinhu zvake anongozviita ari ega, asi sometimes ndinozongoona mamessages achitobva kune dzimwe hama dzangu dzandinenge ndakapedza kutaura nadzo kudhara. Vamwe vanenge vatori kumusha vachitongoti maita basa, tabva mukutumidzirwa school fees. Tinotoziva kuti kuzotumidzirwa school fees kudai inhau yekuti mukwasha mugere naye zvakanaka, urambe wakadaro mwanangu. Mukoma, asi inini kuti ndinge ndichipindura ndinoziva kuti the more yandinoramba ndichitaura nehama dzangu, kana foni yangu ikazobatwa ndinobva ndatonzi izvezvizvi ratofunga kutanga kuita zvechihure. Simunhu rinorara nehama ari nyari. Kunyange mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye pandakatanga kusangana nemurume wangu, mukomana iyeyo mukoma, ndakatomboita nguva yekuti ndaigara ndichingomuroverwa. Dzimwe nguva ndaingokwanisa kungomutswa pakati peusiku ndobva ndatonzi izvezvizvi wanga uchitomufunga. Kana munhu ukamubvunza kuti why uri kuti ndanga ndichimufunga, anobva akuudza kuti pandapepuka ndatokuona uchitokoira uri kuhope, zvinoreva kuti wanga uchirota kamukomana kako ikako, wobva watodzipwa kana kuti wobva watotanga kutokikwa. Apa munenge makarara pamubhedha anenge achiita zvekukukika zviya kusvika wazotodonha pamubhedha. Ende kana ukangotanga kuchema kana kuti ukatanga kutaura anobva akuti nyarara, obva atotanga kukurova. Mukoma, iyi ndiyowo nyaya yangu. Ndakanzwa paya muchiti kana kuinewo vanhu vekuti vari kusangana nezvinhu zvinovashungurudza mumamarriages avo vange vachiuyawo nenyaya yangu. Ndo nyaya yandiri kusangana nayo, but inini ndichitori mukati megehena. Ameno kuti gehena rangu richaguma rini. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, asi please ngatitaurei navo mucomment section. Hai ya, zvakaoma hazvo vedu we.